Taskwira sei muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kako kuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garoka subscriber, don't forget to comment and share this video muri Zimbabwe. Nasta kuigirai, nyaya, ya former Warriors captain, anunzi Willard Katsande. Willard Katsande, uyo, arutore rwa imba yake, yeku South Africa muri Zimbabwe, imba irunzi yikatorwa mushure mekunge atadza kubadara bank raakatora na loan yekutenga nayo imba iyi muri Zimbabwe. Saka zvirikunzi imba iyi yakaiswa pa auction musi weTuesday, yakaiswa pa auction yaitengeswa ne around 1 million rands. Saka parikunzi pakashaya munhu akaitenga, saka nao auction yamirira rimwe date kuti imba iyi vaitengese muri Zimbabwe. Haisi imba yekutanga yatengeswa yatorwa yaSkatsande muri Zimbabwe muna January. Ane imwe futi mansion yake ku South Africa yakatorwa mushure mekunge atadza kubhadhara zvakare zvikwereti muri Zimbabwe. Kutaura kwatiri kuita kuno, Willard Katsande ari kugara muno muZimbabwe kwaMutare muri Zimbabwe, though are based in Zimbabwe. Hatisi kuziva kuti chii chikuitika kuna Willard Katsande, kuti angadai mari yake yapera here kana kuti muri Zimbabwe. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemucomment section muri Zimbabwe.